Yo timu yangu mukuita sei? Ndadzoka futi. Aka kashow kandiri kuita kanonzi the trending ngekuti ndinongouya nekanyaya kari kupisa panguva iyoyo. Nhau dzinozouya zvadzo but ngekuti chikupisa panguva iyoyo nombokupai meze because nhau dzinobuda kana ka1 pawiki. Saka zvirikuitika panapa ndezvekuti boys takuda kupinda mukanyaya kari kupisa izvezvo but chimbobeyawo masubscribers ndomada awa handiti. Saka nyaya iri kupisa izvezvo boys hanzveni kuna mambo tucherere vanetsa hanzi mukuru wane bhosvo rareva paZimbabwe. Munhu wese akutaura nezvebhosvo iri. Ndaimbona maititi vachimboposta chiti Sabha abuda nebhosvo rakaipa but haya vazouya vari makuru wane ebhosvo handiti. Saka ndachiona macomments evanhu anga vachipostawo paposta picture yamambo tucherere akatorawo nemwe face, so handimutse kuti ndiani zvangu. Saka mapicture ayo mambo tucherere vamba kanotinda zibhosvo ravo, so maiziya. Saka zvinhu zvikunetsa zvinhu zveZimbabwe kuti munhu angwanisa bhosvo rakadesona agwana maitichiri ndo bhosvo remashuwe iri ramuri kuona richibuda apa iri handiti ndo rinonzi bhosvo. I think mambo tucherere ndo vanorova nonzi chii aitaurwa naMomzi waivayo kunemwe mbuya, so iyi mbuya yekutaura zvekuti hanzi unonzi muchembedza mbuya, mukadzi anofanira kufenda. Ichaka kuti mumboona mbuya achitaura izvo aitaura ndo yakazorohwa naMambo Tucherere. Izvi zvakazoshaya vanhu kuti waimeji Tucherere wakadonha pastage vachipefoma, hamana mukadzi mukuru arohwa nebhosvo iroro. Munofunga kuti mimi anopona here? Obva ati stage performance futi avabva kuno imo munotori nemuchemedza mbuya umu. Muchemedza mbuya kuti vakadzi vanoda kuchemedzwa ndokuti ayo kufendesa. Munofanira kuti munhu ukasangana nemukadzi wako omufendesa kuratidza kuti zveshuwa ndandina baba pano ofenda. Zvino ukaona uchiti ukarara nemukadzi anosara achiti matopedza hanzi enda topedza. Ko zvafamba sei? Ndatopera hapasina chinhu. Nyange uchabata baba hapasina zvatopera. Murume ndo zvamuri kuita kumba. Samafunga kuti mukadzi anoponera obva ati stage performance ndoti mumona madonhero akaita maitucherere mimi muone kuti madonhero akaita kana neposition akabva anorova muone kuti ndiye muna nonamati. Ane namba muponere zisore gondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau teshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba nofu. But still zvisinei ndomamwe makomenti evanhu vachikomenta vakachaiwa mukadzi aimbochacha kudonha pakadaro. Vangonda ukachaiwa indotiza marriage yacho kana ndine murume akadai so. But still ngoma ndiyo amana akangorika the trending tinge chikupe zvinhu zvingoitika zvikunesa kanongonzi ipapo pachitopisa kobva katongouya moita zvinenge muchiita. Tosangana panext chikamu futi tanga zvingoitika chete kare makasubscribe achite pazvinhu nemi mogara muchiziva zvinhu zvese zvikuitika. Mambo Tucherere ndepi mukoma wangu aiwa marema ndimi mune chimuti hanzi bhosvo renyu rarira zvisingaiti. Munhu wese rizabhosvo hanzi sabhazara pasi. Tosangana panext chikamu hameno pachinongoya ine time ichi pane chingotrenda panguva iyoyo ndo chinongouya. Stay safe mucorona chando futi chakauya mupfeka majuzi because flu inokoneka necorona heavy.